Ini ndakasara ndichishaya kwokuisa musoro nemhosva yenyadzi uye kutya rufu. Yuna uyu aiva mwana wehanzvadzi yangu, mwana womwana waamai vangu. Anonzi akaurayiwa neni. Apa nyaya yokuurayiwa kwake yakambondinyangarika mumwoyo mangu. Nyaya yandakanga ndava kuziva ndoyokuti Akafa akawanikwa mumota yangu kwete zvekuti ndakanga ndamuuraya. Ndaingoti zvangu nyangwe ndikafa asi ini ndinoziva kuti handisiri ini ndakamuuraya. Ndakatanga kuzvibvunza ndoga, ko nyaya yacho inotongwa sei? Heya, vatongi vachatofunga kuti ndakamuuraya ndikamuvanzarika mumota mangu? Pakarepo mazwi amai vaSara akauya mupfungwa dzangu. Rukudzo rwandaipiwa nomudzimai wangu rwainge rwakakura chaizvo. Ko, ndakanyadzisirei mwana womunhu ainge achindida zvakadai? Ko, midzimu yakaregerei kundiudza kuti wauri kutamba naye uyu muzukuru wako? Ndiri mundangariro idzi, ndakanyatsoona chiso chomudzimai wangu kuti muhana mangu bva. Zvishoma zvishoma ndakanzwa moyo wangu sowainzi nedombo tsitsitsi. Pakarepo hope dzakabata ndiye nhonono. Izvozvi yainge iri nguva yamadziya. Handina kurota chinhu, handina kupepuka. Ndakabva ndaita semunhu akafa. Pane ramangwana ndakadaidzwa ndokuendwa neni kudare remhosva. Themba ainge achizondopa umbowo hwake nyaya yake yekurova Erina yainge isati yasvika sokuti yaimirira Erina ainge achirwara ari muchipatara. Ndichisvika mudare iri, ndakawana Themba ari mubhokisi roufakazi. Mai vaSara vainge vakatsiningira musoro pasi vachinge vanonamata vari kune imwe kona. VaNdudzo vaivamo, VaRwizi vaivamo, Tafa navamwe vechipurisa vaivamo, navamwe vazhinji vaindiziva vaivamo. Dare rakanga rakati navanhu mhere-mhere. Vamwe vaifarira kuti toko waro zvainyanya. Vamwe vaindinzwira tsitsi. Mhosva yokuuraya munhu haisi mhosva yokutamba. Mushure mekunge munenereri wemhosva apa umbowo hwake achinenera mhosva yokuponda munhu, ini ndakanzi nditaure zvandaiziva. Zvakanga zvava pachena kuti Themba ndiye aizowana mubairo wamadhora 200. Kunyangwe ndaidedera zvangu, moyo wangu wainge wakachena nokuti ndaiziva kuti handina kuuraya munhu. Ndakataura sokuziva kwangu uye zverwendo rwedu rwose nemotokari naYuna. Ndakazotaura nozvokumusiya kwandakaita ndichienda kwaDzere. Pandakapedza kutaura mutongi akadawo kuti Themba ataure. Ini ndainge ndichifamba zvangu ndiri ndoga. Ndakaona vaChinovava ava vachipopotedzana naYuna panzvimbo iyoyo inonzi yakaonekwa gwara remotikari yavo. Ini ndakazviona kuti vaizoguma varwa saka ndakati handidi kusvikapo. Pandakati regai ndichibva pano ndakanzwa mhere. Ndichizotarisazve ndakaona Yuna ava pasi ivo vachinovava vakamubata pahuro. Apa ndakabatwa nokutya ndokubva ndatiza. Ndichibvapo ndakada kuenda zvangu kuToga Township ndipo pandakasangana naErina ndokubva tatukana dzamara tarwa zvokuti ndakazomurova zvakanyanyisa asi ndakanga ndisina pfungwa dzokumukuvadza. Mutongi akada kubvunza Themba, Ko, iwe waibvepi panguva iyi? Themba akapindura kuti aingofamba-famba zvake sejaya. Mibvunzo mizhinji yakanaya kuna Themba asi mimwe aikona kupindura. Zvose zvaitaurwa naThemba zvainyorwa pasi. Mutongi akati azoda kupedzisa nyaya iyi pazuva raiva mberi. Dare rakaparara pasina zvagurwa nomutongi kunze kwekunzwa humbowo hwamativi ose. Ini ndakaziva kuti zvakanga zvataurwa naThemba zvose dzaiva nhema. Asi nemhosva yokuti hapana munhu aikwanisa kundipupurirawo, handaigona kupikisana nomunhu aiti akazviona zvichiitika saizvozvo. Ko iye ini zvandakaenda naYuna kune munhu here wandainge ndaudza kuti ndoenda uku? Mai vaSara vainge vasingazivi kuti murume aendepi. VaNdudzo naTafa vose vainge vasingazivi kwandakanga ndaswera. Kana munhu achida kuita kutamba Kwomuchivande haadi kuti zvizivikanwe navanhu asi kana yava mhosva anodemba kuti dai ndiine fakazi dzandakaudzawo. Ini ndakademba kuti dai ndakaudza zvangu mudzimai wangu zvaiva nani. Asi izvi zvakanga zvisingachabviri ndakanga ndanyura zvino mumatope. Ndakanga ndagarwa nemhosva yandisingazivi munhu akaipara. Ndakadzorerwa muchitokisi. Pazuva iri ndakaswera ndichiona chiso chamai vaSara muhana yangu. Ivo vakanga vasisauye kuzondiona nokuda kwekutya hama dzaVandudzo uye kunyara kufamba panyika. Ini ndainge ndisinganzwi zvaitaurwa vomuToga Township asi mai vaSara vaizvinzwa. Pamazuva aya hapana akanga achitaura namai vaSara asi kungoti chero pavagura napo vanhu vaisingosara vachikwenyana kuita sezvinonzi papfurwa nomuroyi akadya hama. Vaingosweroti ndiyeka mukadzi wacho uyu, ndiye mukadzi akaitirwa mashura akadai. Ko, murume uyu aisiya chigagairwa chomukadzi chakadai achindokoromorana nezvinomudungwe akanga agarwa nei? Imi wee imi, zvine chinodaro. Isu vakadzi kuroorwa kwedu uku unogona kusangana neimwe imba munokangirwa zviyo mudeze remusoro wemunhu. Ndirimo muchitokisi ndakanga ndongozvishingisawo asi ndichiziva kuti ndatarisana namazino orufu. Shungu dzokusiya mwana wangu Sara ndidzo dzaindibaya. Uku ndiko kupera kwechitsauko.